I'm Mr. Uwe, I'm Mr. Uwe, dem wichi parikutesa edu takatoeta asi zvine basa rei ndiye mani wekujambwa naEsther asi zvine basa rei pandakatanga vaiona zviri fani kusvika ndachinja patani chishuwiro changu kusvika pari nani musandilingise namukoma nekuti vamwe vanoda kuvhundutsira vamwe vanongoda kuvhundutsira nekuti vamwe vanoda kuvhundutsira vamwe vanongoda kuvhundutsira ka ndikavabata ndivamedzunge pai ndinovapudza ngewai pane mabhuru ndati don't try ndinovapudza ngewai varikutisaisa edu takatoeta vachiti ndine ghetto pride mumanya zvavo kumapawa kunokecha vachifunga rikwedu kusaiti miki yanonga ndinyengere munhu wenyama kufadza munhu pasina kana ukama upenyu hwangu vanoda kuti uzokuma ndisina kana kumbolingawo nemajama vamwe vanoda kuvhundutsira vamwe vanongoda kuvhundutsira nekuti vamwe vanoda kuvhundutsira vamwe vanongoda kuvhundutsira ka ndikavabata ndivamedzunge pai ndinovapudza ngewai pane mabhuru ndati don't try ndinovapudza ngewai vanondiitisa vanondipusisa vaudze mangwana kuti zvichaita popo vari panondiendareta inguva mangwana musazondibuka vanondiitisa vanondipusisa vaudze mangwana kuti zvichaita popo vari panondiendareta inguva mangwana musazondibuka God and fire anyway me dead anyway me dead andifenda vakwata ndine matop shatano ndida inini anyway me dead anyway me dead andifenda vakwata ndine matop shatano ndida inini ende avandide no vanofara ndichichema everyday vachita kundidira shoto vachidaini kutondikandira muchoto ende avandide no andizvindeze no ende avandide no varikutesaiza edu takatoeta asi zvine basa rei ndiye mani wekujambwa naEsther asi zvine basa rei pandakatanga vaiona zviri fani kusvika ndachinja patani chishuwiro changu kusvika pari nani musandilingise namukoma nekuti vamwe vanoda kuvhundutsira vamwe vanongoda kuvhundutsira nekuti vamwe vanoda kuvhundutsira vamwe vanongoda kuvhundutsira ka ndikavabata ndivamedzunge pai ndinovapudza ngewai pane mabhuru ndati don't try ndinovapudza ngewai ndikati fonerai father talento golden fire pontisation.